ditswaire zanunde wani ditswaire mushana zanunde wani ditswaire bayu valu msaida msaida ndara mabri pano papa wana papa wana ngapi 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 na music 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 roma zapo roma roma zi roma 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 zapo Romanzi, chaman. Romanzi. Romanzi. Yeah.
kuchiita violence. Vakutenda aye musavhundusirwa. Je, tinokuramba takamira chikuronera. Chikuronera. Chanuka muzimbabwe. Chanuka muzimbabwe. Ndokutenda aye. Ndoda kukudza aye ndacharonga zvinhu zvitatu. Kanyara redu. Tine zvinhu zvitatu. Zvitatu zvandandichikuudzai. Chokutanga ndandiri kurova nhanga nyaya. Ndichikuudzai nyaya yekuti muno. Muno mukwekwe. Munoda kugadziriswa nyaya dzakasiyana siyana. Kusanganisira nyaya yemvura. Kusanganisira nyaya yeinfrastructure. Kusanganisira nyaya yezisco. Kusanganisira nyaya yesepokemika. Kuitira kuti mabasa awanikwe guta ridzokere paranga riri paya. Isu tine mazawira. Muno musadhak. Muno muAfrika. Nepasi rose. Kungosumudza foni ndotaura kuti uyai hama we muzopa vana mabasa. Munoona upenyu hwaita zvakanaka. Zita puta nuze. Chokupa mayere. Chokupa mayere. Takaiwa. Adichaende kunyaya evanhu vanoda kuita violence. Asi chanoda kudzana chakuti. Tikaita mutambiro wakadai. Tikaita mutambiro wakadai. Pane zvichaitika munyika muno. Ina handirwe nefuti. Ini ndinorwa neshoko ramwari. Onai isa hatina watakaita nao nae nezu rega enyu mapurisa arukuita basa rao ndosaka tati mapurisa ndeni varuda kuona kuti vanonetsa ndivanani anenge aita mhosva anosungwa ava munhu anosungwa mapurisa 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 ndozva zvinofanira kuita izvo. Napedza nyaya yekwekwe hama dzangu. Munowirirana nendero kuti kwekwe inogona kushanduka nesu. Aiwaka. Ndoguta kai. Ndatarari guta regoridhani. Pane mafama akatitenderedza muno. Toda kuti asumudzire maindastri. Toone madairi kambanis anenge ari muno mukwekwe. Vanhu voona mabasa nyika yofamba zvakanaka. Hatichadi vanhu vanoenda kuHarare. KuHarare ngakuende vashoma. Vanhu vazhinji vanofanira kuziva kuti Harare yavo iri pavanogara. Muno mukwekwe ndo Harare yedu. Shanduko muzimbabwe shanduko. Asi zvirovere maoko kwekwe. Aiwa kwekwe yakao mama. Aiwa kwekwe zvirovere. Takapedza kungoriparura nokuti vanhu veZimbabwe ndimakari kumbira. Ndakatendera munyika ndikaudzwa nemadzishe, ndikaudzwa nemavo veterans, ndikaudzwa nevashandi, ndikaudzwa nevechidiki kuti vachamisa toda batoidza boka rinobva kwatiri ratinoda kutinge zvifamba navo. Ndobva tati hero bara triple C citizen convergence for. Ino chichiko. Chakuunganidza vanhu yava coalition yeshanduko. Yava convergence yeshanduko. Citizen coalition for. Citizen coalition for. Zvinorevei kureva kuti masimata.
Masi matatu, panona kira Zimbabwe. Masi matatu, pane uchi wenyika. Masi matatu, pane kukuta kwa Zimbabwe. Masi matatu, pane mabasa. Masi matatu, pane mufaro. Masi matatu, pane kukira zeni. Chisa, mama chisa. This is a citizen movement. MP Zingirirai. Kanzura Zingirirai. Zingirirai. Those enough is enough. Party nayo. You know Makanyosa kufuja ni mbona ni maupo. Aywa, kana usi na usa sumza. Makanyosa kufuja. Chanduka Mzimbabwe. Chanduka Mzimbabwe. Chanduka Mzimbabwe. Dio kutenda haika na makanyosa kufuja kutimu fotele triple C. Mama vaya elections harikuya. Tinozi ziva tunakutimuno. Muti vote leo chikwenya uya pano. Chuchu uya pano. Muno. Muno mukwekwe. Yesi mbana kamuona Jehova. Kuditunga miri la boka iza. Nebato iza. Muno mukwekwe. Tati chichete mandara haka kanda mila yeye chumio. Mandara yeye chumio. Yellow ball. Yellow ball. Yellow ball. Choba iwa. Ande iti nobaya mamwelese. Isu tisare tirisu. Tenotunga mbira muno mkwekwe. Naka unumu wachemboa na awe wakapanduka. Nokuti wanoda chikafu anobvumidzwa. Ike zvino yava hwamanda yezanu. Siyana ine hwamanda dzezanu. Judy, our MP for Kwekwe. Unogamuchira here. Ndokubvatati pawe MP. Pabaya election. Tine mukomana seti chikwinya. Yellow man. Kuti nayo yachamisa kuparamende makadi tiri kutangira pa zero. Asi tiri kutangira pa zero ma MP tiri kutangira kuti 1 up 2 up. Vekune dzimwe nzvimbo vari kuita kusvika tasvika pane vari kuenda kuby election toziva kuti tapinza triple C muparamende. Iri nhanganyaya yekuti hatiroda kufoma government. Government tinoitungamirira asi inenge ine ma MP. Kansela. Ava ndo mozi yokutanga yatiri kunopinda nayo. Munovatsigira here? Muri kunovavhotera here? Aiwa ndinokutendai, ndinokutendai. Thank you very much, Seti. Well done. Vanhu vanoda kumirirwa zvakanaka. Mukaona aita marato kana madyo nokuti kune vamwe vane nhomba yokuti isati yabatwa anotakagona zvityu nezviropa. Munotiudza asi ndinodaira kuti anoteerera vanhu.
Kabila. Thank you very much, leadership. Saka matiri kuenda by-election. Tiri kukumbira vote yenyu yema MPI. Tokumbira vote yenyu yema kanzela. Handiswe. Shanduka Mzimbabwe. Shanduka Mzimbabwe. Asipare yema conditions yema election. Tiri kuigazira iyoyo. Tichada kuti kuna anaji gumba. Voters will rigor ripachena. Tichada kuti nyayo kuti zunu zedu zifambe. Ziripachena. Tiri kutoda kuti demand voters. Asi tiri kuti auroo kuti karalanesa. Gwara rinou ya 2023. Tiri kuna my elections are kitu wale supervision ya United Nations. Yeah. Nyika, kwa hivyo ya ndakora mbira. Yeah.